shop netuna toilets neshower. Ndakawaka shop netuma toilets neshower. Yakaita mari. Ndo mari yakabuditsa pamwechete. Mari itaura nemunhu. 2.3. Zvakabudita kuwaka kwakaita 2.3. Ndizvo here kuti makawaka shop neyo zvikakuri mari yamakashandisa kuwaka yakaita 2.3. Shop takawaka asi mari iyoyo haisvikipo. Inosvika pamari. Mari iyoyo ndakaiweka ikaita 1067. Yakaita chii? 1067. 1067. 1607. Aye, 1067. 1067. Ndo materials amakadi. Uyo arikuti hanzi makawaka asi dispute iri pakuti iyo 2300 hanzi inini ndakaweka ikaita 1067. I'm sorry, ma'am. Kumiro here kubuditsa bepa rezvinhu zvakaita. Ndizvozvo. I'm sorry, ma'am. Mari yanga itumire iye ndiyakuzoti aitenga $20. Aindiudza kuti nditenga $30 per 1000 plus $10 yetabra transport. Pa 1000 ndaishandisa 40,000 pazvidhina zvese zvo. Iye ndiyarikuziva mafambisiro. Kuti 360 yaruti ndakatumira 360. Right, toenda pa cement. 20 bags. Yaruti je $280. Yaruti 378. I'm sorry. Zvataika. Masimende edu taitenga 1350 yaive iri $14. Yese shop netoilets zvaiwakwa nesimende kubva pasi kusvika pamusoro taitenga nema $13.50. Makatenga mangani masimende? Masimende akasvika pa 26, 27. Yeah, 28 multiplied by 28 times 1350. 378. Right, toenda pachi septic tank. Yana kuiza. Septic tank, hantakawaka septic tank. Ipapo ndopokana napo. Mabhiridha iwaka umwe wacho aripo apa. Septic Pane tank. nyaya dzekuwaka. Tapana kungobvira pakaisa septic tank ibhuleya toilet. Yakafanana nezviri pasera apa. Hanzi pane mabhuleya toilet hapana maseptic. Pamusoro makomba yakatanga nditorinawo mafotos acho. Akacherwa $70 basi. Makomba ematoilets. Vazotanga kuwakwa. Sakani kwakuweka kuti pati makomba. Matoilets hantakawaka matoilet. Matoilet aripo. Akaita mari. Aisa pa 8. 8 pa $80. Kuwaka zvese. Makomba chete. Nekuwaka. Makomba. Hanzi paleba yekuchera. Wakabhadhara 8. Ndokuchera. Hanzi ndakabhadhara 8 kuchera makomba mai. Wakabhadhara nayo mari. Makomba yakabhadharwa $30 ari. Makomba aifanobhadhara 35. 1 gomba 1 gomba. Iye ega ndiyaindifonera chirungu zvikuitika. Akanditi wakomana warwadziwa nekuchera. Wati 40 pagomba. Mado nemadoo frame. Iri 1 door. Matoilet ana madoo frame. Hanzi takatenga door 25 nedoo frame 20.
and Pamador. Only door one. 20, which is okay, Mbuizanapo. Or door frame right. Door frame what? $18. And $18. Door frame. Sai undo wakakuri fanda. Ari je. Ari. Right. And the window frame. Window frame. Which is something like $700. And it subtract $700, what's our balance money? 625. 625. Right. Shadi, it means chikwele chako chawi nacho cheuyu 625 plus 750. That is kutanga. And it kukana napo ndipo chiwapa chacho kuti chingaenderanawo nezvinhu zvakanyorwapo. Kana waidzinga urugumwa taititumira mari kana waidya manje uchiita substandard aisatumira aiuya tichitenga zvinhu tese tikura nezvinhu tinga marati zvese zvimasimende zvisaitenga ichinga yanga vatenga kunokumarati. right 625 ndo balance yezvinhu zvamakakontributa kuvaka womupa contribution yake inosarana yako so that mangwani hazvi kurwadza 750 plus 625 saka tati isusu kutanga mwedzi uyu wochingobvisa 100 kusvika chikwereti chako chapera every month kusvika chikwereti chake chadi chapera Chitanga pane che. okay ukangwaona yakawanda uchida kupedza kuti usataure naye akakupukire mangwani unobva ngokubhadharawo lump sum handi saka kuti unosimuka saka utanga kwaye unge uchitambira mari yako 100 every month. Okay. I'm sure pana. Right, so what a break.